Vepamunemo vari paside vanenge vari kumasaidi munemo varume ngavagare zvavo kusaidi kuana mai vasedere padhuze. Signor, ibvai makomedza chaizvo kuti vanhu tinotaura chokwadi padare hapanyepwi. Zvandova kuedza kutaura. Vanhu vese vari panapa nyaya yatoda kutaura iyi inoda kuti vazobatirana. Muri kunzwa kutaura musati kana wainga yako yoti yangu bezimbo inofanira kunge ichitaurwa kana kuteerera. Nyaya yatoda kutaura panapa muri kunzwa ana Solo Jena inyaya yakaipa. Kaberi taura tunyaya inotaka kutaura nyaya. Manzwaka. Saka vanhu vakuru vechikuru madzimai ari pano. Koma sumuka gogoma kwenu. Ndatovasedere padhuze. Alright. Ndoda kuti munyatsoteerera nyaya iyi. Manzwaka. Toda vanhu vanobatsira kwete vanouya kuzoita ruzha pano. Muri kunzwaka? Nhai signor. Zvanga zvisingagoni here kuti kana tombobvisa vekwamunemo vairi panapa vomboenda uko kuti zvavozosikotipa umbo pavasina kunzwa zvimwe zvatataura pano. Ayo, nyaya iri kuzikanwa ke? It's okay. Nyaya iri kuzikanwa. Gareba sasikana, gareba soni. Right. Iwe msikana. Sumuka. Muzondo. Ndakukumbira kuti hatiteereri zvida kutaurwa. Muzondo zabvira kudhara. Handiti kana. Hatiteereri zvida kutaurwa panapa. Toda varume nemadzimai. Pane varume mimvurika panapa. Anoziya kana zvibaba mavhu zviri pano. Handiti kana. Saka hatitoda zvibaba mavhu nezvimai mavhu panapa. Tiri kuda vanhu vanobatsira dare. Nekuti ukaona munhu auya ada kubatsirwa. Saka vanhu tichasura zvedare kuzviita mahumbu. Right. Iwe musikana iwe. Unonzani? Nindoiswa dana imuyaka. Makateerera. Kana achiri muta. Teerera nyaya ndima Solo Jena. Unonzani? Nonzi dana imuyaka. Dana imuyaka. Unogara kupi dana imuyaka? Ini pari kunogara unotonde murume wangu. Saka iwewe vanhu vese vari panapa vada kuti vanzwe nyaya kwakamboitaura pane patakaisira nekuti kaiti hatidi kuti isusu tikuite romo rako iwewe. Iwewe taura nyaya yako yese uchitaurisa zvandiri kuita izvi vanhu vonzwa totaura nyaya yako. Magogona upenengurawo. Pamusoro idare. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndine dambudziko rekudonha. Dambudziko rekudonha rakatanga ndichangopinda mumba ndataura nemurume wangu. Dambudziko rekudonha rakatanga mwana wangu wekutanga akashaya ari muchechi. Maratanga dambudziko rekudonha ndane mwana wechituru. Dambudziko murume wangu akambozama kumira achindipamba neni muchivanhu. Asi hapana chazvaita chazvaishanda. Ndobva ndazoya kumusha kuna mai ndatoya kunoona mai nababa. Kana abuda namai pamba tichienda hamiri kwaanoti kwamadzimai kumhiri warambana paso. Kana tainge tiri munzira tichitoenda. Mai ndo wangu akatungamira indiri mumashure. Ndobva ndasaramba ndadonha ndakabereka mwana. Muri mese namai? Tiri tese namai. Alright. Saka mai takadzoka kumba. Mai ndobva wafonerani murume wangu kuti mai ano kuno vaita se vadonha. Murume wangu ndobva ati ndozvavanoita se ndozvavanoita. Pane dambudziko ripi rekudonha iroro. Murume wangu ndobva anyarara. Anyarara kudaro. Varume. Anyarara kudaro. Takanogara kudema. Tanogara kudema. Takangoonedzana unongoziva zvemudzimba. Ndataura nababa namai varati baba. Waenda mberi gani mbokugama. Mai muri murugwendo rwoenda ukwarambana pasi. Ndombo wadonha. Makazonosvika here kwama muchienda kana makamba madzokera ipapo? Takabva tadzokera kumba hatina kuzombosvika. Ndozvanofanira kutaura izvozvo. Saka takagara kudema nemurume wangu vatangoonetsana netunyaya tusangana nebasa rese. Nemurume wangu. Ndobva ndaudza baba namai. Wakavaudza nefoni here kana wakauya kuno? Ndakavaudza nefoni. Baba ndakuuya kupi? Kumba kwakuno kwandisi kuira sei? Hatisi kuwirirana. Ndobva ndati hapana chakaipa mwana wangu ita sei? Uya. Ndobva ndatakura zvinhu zvangu zvese. Ndatakura zvinhu zvangu. Ndasvika pamba. Baba ndavaudza nyaya yangu vaita sei? Vanditambira. Ndobva ndaudza mama. Mama ndobva wanditi nyaya ita secret. Hapana unofanira kuita sei? Kuzviziva kuti wanetsana nemurume wako. Pasina chinguva ndakanobvunza mai nini mai zviro. Kati mai nini mai Gire. Vari kupi? Mukadzi wababa munini tendai. Vari kupi? Handisingaziva hangu kuti vari kupi kana kuti vari kuera kumba handisi kuziva. Alright. Ndobva ndavabvunza ndati mai nini? Hongu mama akada kuti ndiite secret. Ndinoziva kuti mimi namama hamuna soita sei? Hamuna soonani.
ndobva ndavati maini nyaya yangu yakadai ndakanetsana nababa nokupi kumba nenyaya yakadai ndobva wanditi iwazvo andoda kudzokera kumba kwako ndikati ndauda kudzokera kupi kumba kwangu maini ndobva wanditi iwazvinetse baba handivariko ndikati oenda unoudza baba wako kuti baba ini ndafunga kudzokera hangu kupi kumba usiku wacho baba wakapinda mumba wacho ndobva kwagara pa ndobva ndamuka musipeya mana ndikarara ndobva ndatotaura nawe ndikati baba ini ndafunga kudzokera kumba kwangu baba ndobva wanditi murume wangu wongu wambe watiza handina kuita zvokutiza wakati wakatakura ndakatakura zvinhu zvangu ndakabva chirudzii egaya mukutsanangura akomana ndobva ndaudza baba vakanditi hapana chakaipa chi mwanangu ini ndobva ndaenda dambudziko rekudonha rakaramba richingoitika dambudziko rekudonha iroro ndakasvika pakuzoendeswa kunotoni muruma kunotoni hospital ndobva ndaitwa mablood test andakaitwa mabhuku acho ari panapa ndaitwa mablood test ndekuti akati kana muri kuti pari hatisi kuita sei hatisi kuiona pari hatisi kuiona ndobva tati saka chii ndekuti akati isu pamushini yedu hapana chatiri kuita sei chatiri kuona ndo pakazoshaya mwana wangu mashaikiro acho akaita handina kuita sei handina kuanzwisisa ndobva ndauya kumba aiwa taura hako usadzamise pfungwa wauya padare kuda kubatsirwa ndauya kumba mwana wangu akafa 29 December ndobva ayuga musi wa31 December 1 January baba namai ndobva waoneka kuhama dzemurume wangu nemurume wangu takumbotakura chi mwana takumbononyaradza mwana tauya 1 December 2 December musi wa 3 musi wa 2 December mama wakabvawo kwavaibva ndobva vanditi mangwana toda kumbobuda ndikati toda kubuda kuendepi vanhu vachiri uya unobata chi maoko ndoda kuti tibude tiende kupi ndobva vanditi hada kumboenda kwamai Oliver Samanika ndikati kunoitei anzi kunoshandirwa ndobva ndavati ndimama ndobva ndavati mama makuti tiende kunoshandirwa nedambudziko rei rako kare munoti ndiende kunoshandirwa exactly nedambudziko rei kona mama rako kare kudonha naye mwanangu ndobva ndamboramba ndakanyarara ndovati asi mimi naye mama mwana wangu haana kana 1 week aviko kana kuputika wacho handifungo taita sei aputika makutonditi handitoshandirwa nenyaya dzako dzekudonha mwana wangu ndaziva kuti chii chakachimwa mwana wangu here ndobva watanga kundipopotera iwo hausiri kwamaturure unoda kuziva zvakadya mwana wako uri hama yeko here hama dzake ndozinofanira kuita sei kuziva chakadya mwana ndobva ndaudza baba ndobva wandita ndichataura nawo makuseni mama ndobva wamuka ndobva wanditi gadzirira tiende ndobva ndati tiri kuenda kupi futi zvenai mama ndakakuudzai kuti mwana wangu ndichiri kuchema mwana wangu ndichiri kubatikana nemwana wangu muda kuti tiende kupi futizve ndobva watanga kupopota ndanaudza baba kumunda kwangu ari baba ndobva wauya ndobva wamira pamadziro mira nditaure nawo baba hapana chavakataura nawo ndopa ndakazosvika pakuenda kwambuya munembo ndati mambuya ini ndakuenda kumba hatisi kuwirirana kumba uko baba ndiri kuvaudza nyaya baba hapana chavari kutaura vari kungoramba vakanyarara saka ini nhorondo ndichizoizwa nhorondo nambuya vangu nedambudziko rekudonha pandakaenda first mablood test ndisikoradzana baba ndozvabuda pai wakazonzwa nhorondo nanambuya mwana wangu asati amboshaya nhorondo yawakanzwa nanambuya ndeyekuti nhorondo yandakanzwa nanambuya ndeyekuti mai vane nyaya dzavakaita muchama muyaka nyaya dzekuti mai vakaba mabhurugu ambuya muyaka nemapitikoti ambuya muyaka vachiendesa kupi kumusha kwavo mai vangu nyakundibereka saka ini pandakazofonera baba ndakwara ndikati nai baba imbondipira ichokwadi here chandiri kungona kuti makuhwa ekuita sei ndichivafonera zvikandina baba ndobva wada kumbonditenderera ndikati baba ini handizvokuremedza mwana wevanhu ida mutoro mukuru wamuri kutomupawo ndikanzizi ndikati ziya haana makutomupa mhosva ndiye ndobva ndavati baba handizvokuremedza mwana wevanhu zviri nanditakura hangu mabhegi angu ndiuye kupi kumba baba ndobva wanditi ndomanzwira ndakazviita mwana ndikati kana muchiti kana muchiti ndomanzwira makazviita zvandiri kuabvunza kuti ichokwadi kuti mama vakamboita sei vakaba mabhurugu ambuya mai vangu aiwa mai vako akaba mabhurugu amai vavo wongu ndobva ndavati ichokwadi here baba baba vakati ndi ndomanzwira ndakazviita mwanangu ndikati kana muchinditi ndomanzwira ndakazviita mbichana baba hamuna kutaura nenyaya yemwana uyu naizvozvo kambokurukura sanda kusvika pakumuti ndakambozvinza woipapo mapanjenga baba taura ichokwadi handaumuti taura ichokwadi chirega yapedzi ndobva waita sei ndobva ndavati musarambe muchinditenderera baba taurai straight pane point kuti ichokwadi here baba nomeziro ndobva wazonditi hongu mwana ndikati saka muri kuti kudii todii waraiti nenyaya dzacho
kana muzoti mama wane mhosva dzakapara dzinoda kuripa. Muri kuti todii nenyaya dzinoda kuripwa? Muri kuti handii mhosva yakaparwa namai vangu ende arifana kuiripa wacho mhosva ndimai vangu arifana kuiripa warifana kuripa vanhu. Mbuya ava kumusha kwavo ndikupi? Mbuya vapi? Vakabirwa mabhuruku. Ndiwe kwamunemo. Mwana wakwamunemo. Hongu. Iye kwamunemo wacho wakambotaura navo here vana mbuya? Nai mbuya makuwa tiri kunzwa ya kuti mai angu akayanjoncha mabhuruku. Ana mbuya ndounya kutondu vana mbuya vakatotanga kudza murume wangu inini musi watakasvika nemwari yavo nemablood test. Murume wangu ndobva tona mbuya dambudziko ndafambira kunhu kwarakadai ndo dambudziko randiinaro. Ana mbuya ndobva munzwa kuti kwete mai ambuya vakuwanidza wakapara ndikuda kuita sei ndikuda kuripa ako pasi iwe chigara. Ndofunga vanhu mainzwa nyaya yataurwa panapa nai isu hatidi kurwisanisa vabereki nevana handitika, asi dare riripo pakuti baba vabatsire mhuri vakapuhwa naMwari handitika, asi mweya wapuhwa wasika waenda panyika unoda ukakununurwa. Amburera yacho uchiripo iwe baba namai handizvo? Kana toti iwewe adzimai vako mai vemwana uyu newe usisipo, anofambira nyaya idzi ndiani? Muyaka vanonetsa ka chiri kukuremera nhasi kuti chii? Vana sekuru kwamunemo ndana sekuru vako iwe handitika, chinokuremera iwewe Muyaka iwewe. Mwana haana changa kude kunyepera bongo, ingandonyepera bongo inini. Tiri kuti iwewe chiri kukuremera iwewe Muyaka iwewe kuti uende kunana sekuru vana munemo. Museya mwandauya vana sekuru ka pane nyaya yakadai mbavha imbatika mukadzi wako iwewe zvinonyadzisa kuti angatauri nyaya yakadaro. Urunzwiza iwe Muyaka tarisa inini nyaya yakadaro haitauriki. Mukadzi wako panapa akanga akagara apa nhasi haana kuya kuda anyara kuda aona kuya kwedare rawanda akati kwamunemo akati zvinonodai Signor, jena uswedera nyaya. Longo. Nyaya iri papa Muyaka. Ngaripe mhosva yakaparwa nemukadzi wake. Mwana utora akasununguka sterika hangavenge mai kana baba wake ovenga baba futi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Nyaya idzi aura kuti iye asununguke. Baba namai ngavaripe mhosva idzi. Mai ngavabvume zvavakaita. Asi mwana wangu mukadzi wacho uyu mai veuyu ndakamuona musi wavo akachenjeresa zvakapfuura kuchenjera. Ine Muyaka wacho haana dhu. Asi ndikuti Muyaka uno wakapfuurwa futi iwe nemwana wangu iwe. Ndiko zvinongori kusapota mukadzi wakutozodha vana vako. Ndo bwana ashazapotika. pamusoro Hawauyi kwandiri kana. Hai chimbumira pamusoro. Ndoda kuti iwe. ini pamusoro pana ndida kutaura ndepekuti pandauya kunyaradzwa ndakarohwa nedzungu ndakagara umbo ndobva ndabuda panze ava tete vangu vangu varipo kwainaya musi iwoyo ndobva ndatanga kutenderera kisheni yamai iye ndobva ndanodonha kuseri kwavo meno papaine mahabros ndakanodonha ndikatanga kusveta mvura ndiri pasi. Ana tete ndo vakazoya vakatanga kundisimudza mumvura ende mafiro iwaye kuti mumvura dai pasina ava dai ndakafira mumvura semafiro akaita mwana wangu. Mimi sunungurai mwana uyu kunyanya iwe Muyaka sunungura mwana wenyu naadzimai yako ndine maproblem muri chu hamusakutia zvinongwa nevanhu. Panda kuti nditaure jena atoya kudara kumbirwa nedare. Kana munhu auya padare jena ara kubatsirwa nai, asi dare harisiri kurwisanisa vanhu. Tiri kuti vana sekuru vana munemo tovakumbira kuti vanzwire tsitsi. Mwana haana chaakatadza ada kutobatsirwa. Saka tikati munhu ataurire nyaya kana kuti toda kuzoona vouya, imwe itonzwa kuti muzukuru wenyu zvina kumira zvakanaka moti toda kumira kana vouya. Vana munemo havazivi vanoziva mukwasha wavo. Unzwa saka nyaya iyi haende kwana munemo nemuzukuru inoenda kunani mukwasha. Vabatana ngavaende vanorimbira mwana wenyaya dzake. Iye munemo muzukuru uyu muzukuru Muyaka nditi uri muzukuru wana munemo ava ndana sekuru havaremika inoendera wana sekuru vangu. Signor pamusoro mukadzi wevava ndiye akaparama
ari mushamani akaripira mukadzi uyu vanopedza vana pamusoro vakamira vakamira voona chaiyo ende mukada pamusoro at first mada kuti azasisi vangu vane dambudziko iroro inini ndine dambudziko iroro irai taakutaura tese semwe muchataureni regai ndimbodai nyaya ikai yezvinotukutasana nani navanhuamuyaga nega amuyaga vambee vachipukana dandaida kuti tijekese kuna amuyaga ndechekuti right ndoda kuenda kune kumusha kunonzi kwani makamboinzwe here nyaya iyi makambonzwe here karunyere kupe tozoenda kwana sekuru makambonzwe here karunyere kupe kana kakanzwikwa karunyero pekudzimba dzese idzi mumbe mataura zvamukutaura kuti ngaachiri pakuwa uyu anga asiri kunyatsogutsikana toda kuti agutsikane anga achiti ndatanga kuzvinzwira pano sekuru vakapupura vekwamuyaka vakapupura kuti takambozvinzwa hatisi nhema masora toda idi pamusoro ichikonamo sekuru nemo varipo tinogona kunzwawo mairi matatu kubva kuna sekuru nemo kuti tinzwe kuti chii sekuru nemo iyo kanyoka iyi zita sekuru munema asati afirwa nyaya vada kuti ndovasumuka vasumudza vatovada kutaura sekuru munema wakanzi vanoda kuripwa nyaya vanoramba nokuti vanenge vaingwa asi vanoda zvavada kutaura zvino havasati vaingwa sekuru munema vanopindura chii vanoda kununura vana vavo vanunura havataurira kuti remhosva ndiani nenharo haapindu zvaasina kupirwa uyu anomira kupirwa nemukwasha wake nemuyapinda mumba mangu iyi mukwasha anga ari kuramba pamusoro edare rangu takakumbira kuti vauye pano vauya kuno vachida kuripwa mhosva yase vasina kupirwa ngavapindura pane chakaita sekuru mune mutaurai zvamuda kutaura haisi hanhasi hana asingaizive vatorega vese kutaura irai munzwe hanzvadzi yangu inii yakafa ndo yandaitedzera ndii mukuru kwandiri kuti zoeni kozoya amai avo kozoya avo vane zvavachataurawo zvavakanzwa zvakataurwa nemufi zvandava kuti hanhasi zvandinoziva inini hanzvadzi yangu yakaenda kwakaroora usho tonzi kwani pamurewa vaenda kwazinobata maoko tezvake vashaya hanzvadzi yangu ndopayakasikuona zvinhu zvayo ichinitaurira inini zvakasanga zvinhu zvayo zvakapfekwa kuruviko makapu aine mufananidzo mapureti aine mufananidzo hembe vakanga vakaipfeka ndobva vati kundibvunze nhongo ari pana zvikati naya mbuya dhirezi renyira makapfeka iri rakanaka chaizvo tiri kudawo dhirezi rakati rikare kuda kusoresa vakufewa manje dzebheriya makaitenga kupi unopa munhu uda gonozvitengera ai handina kutengera ndakabuwa namai mirimi kuti vamufana wavo akaba zvinhu mukadzi wamuyaka makapu mandiro akanga ariko nemabhurugwa nemapitikoti nemajuzi akanga ariko vakataona vakauya vakataura iyeyu usho amai mukadzi wako akaba zvinhu zvangu ndazviona theni handidi kuti undiripe ndoda kuripwa nemukadzi akatora zvinhu zvangu right nhai vamunemo manzwa here baba vachipindura nemwana wavo hanzi nyaya ndakatoenzwa musuno kuramba anozviziva hapana zvaasingazivi zvinozikakana nekatsi dzinoziziva nekatsi saka itsotsi muyaka hatauri chokwadi vakati handisi chakurambira mhosva haisi yake mhosva ndiye mukadzi nokuti akatoro kuripwa nemukadzi handiri kuripwa neuyu kana uyu akandiripa uyu haana kuripa haana kuripa ndoda kuripa munhu akatora zvinhu zvangu baba vatange vapedza zita ziya ndiani aina munemu pamusoro iyi nyaya iri kutaurwa nemwana uyu nyaya zvataurwa namuseya mwaisi yanhasi nyaya iyi yakatanga iye mufi pachezvakachirwara akati vana mainini murori akandikanganisira akapinda mudura akaba chibage bhaghi rechibage akandikanganisira chaizvo muroro uyu akanotenga rosheni kumaraini ekuzora mafuta
akandikanganisira muroora uyu. Zvino indoda kuti ndiripwe zvinhu zvangu zvidzoke zvikatsaripwa. Nekufamba kwenguva muchaona zvichaitika. Achitaura ega zvinoisi taizvitora kunge zvisina basa. Asi atia kuzoziva kuti zvichazonetsa pamberi apa. Mazviona? Aitaura ega mufi hazvizveguwa. Hapana asingazive zvataurwa namusiya munhu usanoziva. Zvakanaka chera watazvinzi. Simukatinzwe muyaka. Asi mina mukoma wanyu. Mukoma wangu. Maiwe, taura tinzwe. Nyaya iyi iri kutaurwa iyi. Musikana ari kutaura nyaya iyo. Yakaitika asati azvarwa. Waita hapo. Saka zvakaitika ndezvekuti mai guru vakatanga kuba chibage chamai vakanotenga mafuta kwaMupanduri. Vakaba hembe, vakaba mandiro nemakapa. Vane zvimwe zvinhu zvemuraini futi zvavakaba. Zvakawanikwa muhodhiropu mavo zvikatorwa zvikadzorwa kuvaridzi vazvo. Vaibvuma yakati vaingoramba sei? Ipapo vaibvuma. Saka mai vakaudza mukoma. Mukoma kuramba zvavo nekuti pamambotaura kuti pane vamwe varume zvivhu. Zvirume mavhu. Vakapfurwa nevakadzi. Pane vanhu Kuona kuti mumwe bhatibvu zvaro. Mukoma wangu anotoda rubatsiro rwakasimba kuti vadzikirwe. Mukoma wako ari mudziva. Akabatwa. Dai vakanyura maoko akasara Imbo yazomutarisa. Aibata maoko tonyurura. Vakanyura vese. Saka ani muruzi varume. Zvakaitika ndezvekuti mai vazoshaya. Asi mukoma wanga vaudzwa kuti mukadzi wako akaba zvinhu zvangu ndiri kuzviita. Iva. Asi vati manzwa vaitaura kuti vari kunyepa. Vakaudzwa namai. Mai vari vapenyu. Vakadzi zvinhu zvangu zvikasaripwa uchadya nhopi neguku. Ishona yakataurwa namai iyo. Right. Mai vashaya. Mai guru vaita inini ipapo ndakasada kunyatsonzwisisa kuti zvizvi kuitika. Mataura zvakanaka, mataura zvakanaka, vese vaviri vataura zvakanaka. Vakomana toda kutsvaga anza chaiyo. Asaripa ana sekuru ava ndiani? Mukaimbomiraimi. Mukadzi wacho ndakamuona mwana wangu ane nharo. Anopenga mwana iyeyo. Chimbobe yatobvumirana pano manje iwe uri kuramba kubvuma mhosva asi vana sekuru wakaiziya kudhara uyo mukoma wako mukoma muningira ati wakaiziya kudhara chauri kuira uri kutya mukadzi wako ere ko uri kutyei asi vari kutozviziya kudhara kurambirei asi muyaka mukadzi akakuita zvakaitika ndikuharare ndaive kubasa wazwa nana sekuru hauna kuzodzwa nyaya ere ubatsirwe takaenda kwamurehwa kairi tichienda kunoti tinzwe kuti bhozi akatanga kudonha ndimukoma iyeyu ivava inini ndakazviramba kuti haisi pfari nekuti pfari inobata munhu maminitsi mashoma yomuregedza mukoma vaiti vakadonha chero senguva dzinedzi vaigona kumuka mangwana vakatakurwa kubva kuno kukuya kwaHarare ndati hanzvadzi yangu izvi ndo akasvika vatora kuno nemurume wake inini ndai ndiri kubasa ndikati uyai navo tione kuti toita sei vakasvika kuHarare vasingatomboziya vatonhasa nhasa handiti vakatorwa samangwana vakasvika kuHarare vasingatoziya kuti vari kupi mai vanga vatofa takaenda kwamurehwa kairi takatanga taona atete vamai guru takati atete ndo dambudziko ratinaro nekuti mai guru mai guru vakambobva kumusha uko vakambosiya musha nofunga zvegore rese vachienda nyaya yabuda pachena nekuti mai guru pavakatanga kunetswa namai vaivhunduka vakagara mumadziro nokuti zvairatidza kuti usiku havasi kurara saka vaizorara vakagara mumadziro masikati saka vaivhunduka vaita kunge munhu ada kutiza ini ndaisazivisa kuti zvii zviri kuitika mai guru vambva vada kufamba vaida kutsvaka kuti chii chiri kuitika ndobva vaenda vanonzi maistone vanofanira kuti vakashayika vainamata kwamukarati variko ivavo maistone vakaenda vakanonzi namaistone nyaya ndiri kuona pamuri inoda amwene venyu vakati amwene vangu vashaya zvikanzi munouya nemunin'ina wavo naatezvara venyu ndo pakaenda mai samaneka nabamukuru vakashaya ndobva vanonzi muroora wenyu akatora zvinhu zvaamwene varoda zvinhu zvavo saka zvotoita ngaaende kumusha kwake anotaura nyaya yake kuti nyaya iita sei iripwe ndobva mai guru vaenda kwamurehwa havana kusvikoudza vanhu vakawanda vakasvikoudza mai vavo
dambudziko riri kwamurehwa uku nderekuti mai vamaiguru vanotonga musha wese. Ndakakuenda inini ndakazvionera. Sezvaita maiguru vako. Ubhuru hwauya. Saka maiguru vaenda kumusha kwavo vakanoudza mai vavo chete nyaya yemva yagarira. Right. Taona kuti dambudziko isusu riri kuramba richinetsa mukoma vari kudonha chete. Takazoenda kwamurehwa. Mukoma because maiguru pavakaenda kwamurehwa vakasiya mwana mukuru, musikana mukuru anoteerwa nauyu. Right, Muyaka. Muyaka. Uripo ipapo. Nyaya iyi handiti wataura yakaitika kare. Kudhara. Uyu wakambotaura here nenyaya iyo. Kakawandisa. Pamusoro takutenderera sinyoro. Nyaya iripo dare rese. Muyaka uya. Kutenderera nyaya iri pachena. Tarisai mukomonyiko. Vamuyaka simukai. Mubvunze ne arikuramba nyamubvunze kuti haana chanoziva. Ata mutaputa watezi. Vabvuma chienda ako. Asamboramba. Akarambira dare pamberi penyu. Saka tiri kuti Vamuyaka maita matopedza. Ndandiri kufunga kuti Vamuyaka kana mida kuvaka musha nekuti muri kufunga kuti mukadzi weuyu ndiye akapara mhosva cheteka newe mukadzi wako mai havana rudzi newewe ruzinzwa mhepo kana ichiyo yaimbozobva yakadza inotoita kuti murwisane koora tikaenda pamwana wako iwe asina chaanoziva unonzwa sei unobata kuti ndo nyaya yacho saizvozvizvi unoita sei hauye mukanetsana here saka atiri kufunga kuti kana muri varume chaivo kwamuyaka garai pasi uyu akanyura mumatope uyu zvechi wakabatwa mukadzi wacho anga akagara apa akamutarisa so akatarisa pasi kuti anga ndiye ari kunyengwa uyu ndiri kutaura ndichiti uyu wandakatarisana naye murume uyu murume uyu anoda kutonyukurwa mudziva murume uyu vanhu vekwamuyaka buritsai murume uyu mumadhodhi maari uyu akanyura kudai chasana ndofunga ndiri zvimaoko muchingoona kudai murume uyu mukadzi wacho kana aripo samaita haatauri ndatoishamisika akanyebera headman panapa kuti handizvizive asi wauya panapa ukabvunza aiti headman vanzwe akaramba akati handizvizive iwo wauya panapa ukabvunza ukati unaye mukoma akati ndoziva takambotaura what does that mean zvino kunyebera dari Signoro, totenda urugona kufambisa nyaya negwara rakanaka. Nyaya mambo pauyo hanzvadziwe. Mbomira inoda kutenda mwana uyo. Very good. Akamhangara ndiye mwana agona iyi mwana. Kamuomberera maoko tese senari chipedze papa. Avakamusha wese. Mwana uyo. Ndakaudza sekuru kurasara sanga sekuru ndonyaya ndikati timbotaura. Sekuru ngavaudza mwanangu unogona iwe. Chimbomira ngochatendwa nedare teta vataura kana. Vamuyaka garenya aiwa biza masports amene chaungatoita hako shunguta masports wapedza chete chitaura vamhanya pamusoro edare nyaya chokwada muri mwana wakwamuyaka kaini ndini first born yamai Miriam vacho ndini Miriam uyu muni yanza dzenyu number 3 kubva kwandiri muri chibaba ndini first born taura itizi mwana wamai Miriam nyaya iripo chokwadi zvinhu zvakaitika zvemuraini chaizvo zvaibiwa zvichitowanikwa nevakadzingina vavo muwardrobe vakadzingina vachinyazoziva kuti mainini vapinda vabuda mumba mangu saka ndiri kufungidzira kuti chinhu changu chiri pai pakunovhundunura muwardrobe kudaiwo pakutonzwa mandiro ari kuita sei gwendere mandiro otoburiswa zvotoonekwa kuti izvi ndezvambuya anhingi izvi ndezvambuya anhingi izvi zvinhu zvotorwa nevaridzi vazvo zvinhu zvaiitika mai vakatitaurira kunyange zvese zvekubirwa zvavakabirwa izvozvo zvikaenda saka zvinhu zvekutoti hanzvadzi yangu dambudziko taatichizviziya kunyange paakarwara panze akatakurwa akazoendwa naye kune uyuyu kunorapwa ndakatozombomutorawo ini ndikagara naye kumba kwangu tikaendawo kwataienda sekufamba handizivo ndinobvumirwa here kutaura zvaitaurwa ndinotenda zvese zvekudyiswa zvamuri kutaura izvi akatakurirwa ikoko kuti baba hamuna kwamuri kuenda nezvamakaitwa mumusha imomu nemudzimai wenyu zvese izvozvo zvakataurwa nemumwe zvaakatitaura ari muprofita futi akataura kutoti murume nemudzimai wavo vakaroora waenda wana vafa uri rombe
nepamusana pekuti zvaari kukubatira mumusha mako nezvaari kuzoita zvakarema mukati memusha. Ari kutonga musha, hatisi kunyeberana kubvira mumba make, ari kutonga zvekutoti iye zvino izvi inini ndabva kuHarare, handiti ndobva kwaChiota ndauya ndemuHarare. Kana ndichitoenda handisi kudzokera kwaMuyaka. Musha wakutoti nhoteta kutoziva kuti tadenha chii mago, hatizive zvinoitika kupi kumusha. Ndakutotaurirawo hanzvadzi yangu chero nhasi kuti zvisamunetse kuti dzimwe nguva tinei tisingaonani, kana ndikasvika mumusha maMuyaka ndinogona kugumira kwandinoita sei, kwandinogumira nechikonzero ichocho chekuti tataura nyau iyi nhasi, asi hazviri kuti mukadzi wake haazive chii nyaya idzi, anodziziva dzese. Pakarwara ivava samaita takaenda namai ava kumupostori, ndomazira akanga afa murume wamai ava. Saka takatoungana, akabvunzwa akanzi amwene wako unovaziva here? Zvikanzi hongu ndaivaziva. Zvikanzi chii chamakaitirana? Zvikanzi hapana. Zvikanzi aiwa, chiri kuitika ndechekuti makarara mumba menyu iwe nemurume wako, amwene vako vakamira kumusoro kwenyu so, vari kuti vakatarisa mwana wavo votarisa iwe muroora, votarisa mwana wavo vodzungudza musoro amwene vako iwewe. Chii chawakaita pana amwene? Akati handina zvandinoita sei, zvandinoziva. Tikati naimi ungatadzi kuziva kuti pane chimwe chete kana chaungatsikitudze kuenga. Vakabva padaira baba mukuru achidhakwa, vanga vachiri vapenyu, vakati ambuya pamwe makanganwa, regai nditaure pamakatidedza paya tina amai vekwaSamaneka ava tikaenda kwaMukarati, pazvichida maita sei makanganwa zvakataurwa. Zvikanzi handizvizivi. Vakaramba. Zvikanzi oraiti nemuprofita, hamuna here hama yamungadedze iuye tiita sei titaure nyaya iyi dareri ndiri parure paine hama dzenyu. Vakatanga kuti handinaye zvino zvakati kutsenga mukanwa kuti afanika hava nehama dziri Britain dzisi muno musina hama. Vakatsenga mukanwa zvandakutoona kuti otherwise ndozvaita kuti vasauye futi pano nhasi. Amadhuwe, gara yenyu pasi. Ndabvunza murume uyu ndikati mukadzi wako ari kuti, zvikanzi havasunzwa zvakanaka. Murume uyu akaita kunonzi kukukwa chaiko, cooking. Handiti ka? Vana vako vachitambudzika so. Tete taurai. Pamusoro idari. Ini ndichataura zvakasiyana nezvevamwe. Ini ndoda kutaurira muzukuru wangu uyu kuti zvandakaona mumba make, musi wandaenda kunobata maoko emwana afa, mwana anorwara uyu. Uye ndinoda kutenda Mwari kuti ndakaona paine mumwe munhu. Dai ndaive ini ndega uyu angadai akatofa uyu. Nokuti kwakanaya mvura yakawandisa. Isu inini ndakasvikapo mvura yakuti gaga ichibva yanaya taamumba. Ndobva ndasvikobata uyu maoko, mwana uyu inanga zera riri kutaura. Mwana uyu inanga asingandizivi. Ndakamuti wandiziva here? Zvikanzi aiwa. Ndikati manje munoma ina handitaure kuti ndinani. Tazoti gare akati ndakuzivai ndimatete wekwaMakoni. Ndikati ndizvozvo. Kubva atanga kundirondedzera dambudziko rake. Apedza kundirondedzera dambudziko rake, akazongosimuka kunge ameno, kunge munhu ane zvaari kumhanya. Mwana uyu akasiya angoitawo kuti dhiri, mwana akasara achine gotsi degu zvekuti ini ndakasara ndakatogadzira kuti kana adzoka ndamutuka kuti kugadzika mwana rudzi. Handakumboziva kuti imhepo yatomututa. Ndobva ndasara ndakagara hangu mumba pabhenji. Iye abuda. Maini nake vaiziva. Uyu anambontaura tani mwana anorwara. Maini nake ndo vaiziva kuti uyu anorwara. Vakabva vabereka mwana, bva wabuda bva wateera. Ndikanzwa vakuridza mhere vari panze. Apunzika mukati memvura akazvambarara kudaiwo mhuno nemusoro zviri kutoita kunwa mvura. Takapinda basa rekuti saka kuti Samaita. Kungange kuti inini ndaisambofunga kuti ingave nyaya ingasvikirwe kuno kudari. Nokuti mwana wake uyu akamutsvaga uyu. Inini ndaona izvozvi zvaitika ndiripo izvi, ivo vava vasipo. Ndakavhunduka. Ndikatsvaga kuti fonai, avo vanga vari kunhamu nemukadzi wake. Tikafonera uyu akadaira, mukadzi wake akadaira. Vakauya, ini ndirimo. Ndikafunga kuti muchave neaction, hapana action. Vakangosvikogarawo sekugara kwandakadini, kwandakaita ini. Ndofunga ndakasvika pamba apa kuma10 kusvika ndakazobvapo 3:30. Ndobva inini kumba ndine murwere wandinayo, ndinasisi wangu wandiri kuchengeta. Bandaona kuti ndirare pana azviite kwa murwere wandasiya kumba, ndadzoka kuno kumba.
handingori nedambudziko rezvandaona kumusha kwangu kwandakabva. Ndakadzokera ndakabva kuFriday, Saturday ndakaswera pamba, Sunday ndikati rega ndidzokere ndoda kunobatsira uyu. Kubva ndasvika, pandakasvika ndakanyatsoona ndasvika pamba pasina kugadzikana, nekuti ndakaona muroora wangu akagara pasitubu akapiringisha makumbo kudayo. Ini ndiri kuti tisvikawo pano, ehoi ndindakatosvika paari tambanza ruoko, bva ndamumhoresa, bva ndikwazisa, bva ndamira, kubva azoti hezvo hatipindei mumba. Ndikati hatipindei ndiri mweni wepano. Kubva tapinda, baba varipi? Zvikanzi baba waenda kumombe. Ndikati vanofudzira kupi? Ndine shungu dzekuti ndiri kumuteera. Zvikanzi aiwa vari kuuya manje manje. Ndobva ndagara, handina kuda kutaura ne1. Ndakatoona ndikataura ne1 ndiye ndiri kurasika, ndoda kutaura navo vari 2. Kubva uyu abva auya uyu zvinonzi manje muri pano tete, isusu tiri kuda kuperekedza mweni wedu. Ndikati perekedzai henyu, inini ndiripi? Ndiri pano. Ndakasara ndakagara pa, ndakabuda mumba mavo, kubva ndaenda memumwe muroora, kubva ndanogara ndiri kuvamirira, ndiri kuteerera kurodhi. Ndikibva ndanzwa kuti kwatinhira bhazi, kubva ndaziva kuti mweni wava adini aenda. Kubva ndasimuka, kubva ndadzoka kumba kwavo. Ndadzoka kumba kwavo ivo vako, ndakati imi handina kunyatsonzwa kani, mati mwana kuita sei? Zvikanzi mwana aenda kudii? Zvikati atomubvutira mwana nebhegi. Ndakati baba amiremu iwewe kwana iwewe, iye zvinopakaya munhu achiti mwana wako azvisunga haucheme iwewe, shuwa mungagare muchinyatsoti aenda kupi? Zameni uyu ndopaakabudisa foni yake, bva afona mwana wake, ubva adaira. Ndakagara, iye anga akagara pabhenji, ndakagara pasi. Mwana wake adaira. Zvinhu zvakazondibata ndezvekuti mwana zvakanzi uri kupiko? Atiteyo kwamakoni vakakumirira. Zvikanzi ndipei foni nhamba dzavo. Uye haana kuda kupa mwana wake foni nhamba dzangu. Ndobva zvaita kweseni maka kwandiri kuti ndakatomboda kuti ndiite musikanzwa, handingodaidzira nhamba iye aine foni yake, uye anozvinzwa. Asi mese ndofunga mazvinzwa. Nyaya iri pano, murume anoda kununurwa, kwete iye chete. Nekwamuyaka mese garai pasi mununure murume uyu. Hamusi kununura chete, mukununura musha wese, nekuti kusara wakagara zvakanaka. Vana vamusabereka nevasabereka wana mwana vanosara vakagara zvakanaka. Kana musina kuzviita zvinhu izvozvi, musha wese haugari zvakanaka. Pamusoro iyi mirai tete, chimbomirai shoma ndofunga 3 minutes chete. Pane zvatirambotaura naye tega, mutiregere gara henyu. Munosununguka kwekanguva adambomhanya kuchimbuzi, adambodii kwekanguva ikako katumbodii. Wadziwa wakusvikirwa ka muyaka chekutanga vanhu vari panapa inini ndoda kutenda vanhu vekwamunemo. Vanhu vekwamunemo munogona kwezvenyu muine zviga zvenyu zvekuti takanzai mwana wedu akanzai, asi uvepo hwenyu hunoita kuti nyaya ijeke. Uye vanhu vekwamunemo, sekuru munemo, magona musiyamwa nyaya iyi. Uyu muzukuru wenyu igwara chibaba mavhu ichi ndeurombo kutaura zvinhu zvakadaro. Anotya mukadzi wake, ndonge mukadzi wake akamuti neweti anenge aita uyu tikutaura pamberi pevanhu. Muri kunzwa? Murume uyu muyaka wakaitwa ziko amaiwe sinyoro akomana muyaka ka uri kuona munhu ari kuseri kwako ndiani? Munino wako anokuvenga iriwe, anovenga maiguru vake. Chiri kuvengwa zviito zvemunhu, munhu haana kuipa asi zvinoitwa nemunhu ndozvakaipa. Uri kunzwa? Madzimai esa wati mukadzi wako, inini handidi kutaura ndichitenderera, mukadzi wako imbavha hombe nekuti kasika achingobuda vanhu ada kutanga kutaura kuti vachiranguira tichiri mhere, ndonganzwa zvichitaurwa panapa. Saka iwewe muyaka iyo ndoda kuti utaure headman kuti ndichibva pano ndafunga kuita sei kununura mhuri yangu, uye kuti ndiyanane nana sekuru vana munemo. Nana sekuru ichamwari dzangu vana sekuru ndosvikako sekuru ndauya nyika vakapopota
Rovai mani sekuru. Sekuru aripa. Chiri kukuremera chii? Hata kuti utitaure kuti ndafunga kudai. Nekuti unoona nyaya iri kuzodzokera pamwe chete. Ungade kuedza kudai, ukaedza kudai. Asi nyaya iri kuzodzoka pano 1 pauri nemudzimai wako. Uri kuti kudii? Senor. Dai manga mati uyu agare futi pabhenji ipapo nokuti nhasi uyu asati amunyunyurira mumadhaka kawa. Uyu muningina wake uyu. Vari pamwe chete kuti wataura vari pamwe chete vari pamwe. Nekuti uyu asati abuda mumadhaka. Inono anouraya futi nyaya ari mumadhaka. Muyaka kanai. Tiri kuti nai muyaka muningina. Vana sekuru vana munemo varipo. Varipo. Ndana atezvara venyere. Akapuwa tsvimbo kwamunemo dzabonya ndiye mukwasha kwamunemo. Kwa imimi munotye kunana sekuru munemo sekudauya. Zvinhu zvinogona kutiuraya. Vana sekuru muchirwa penyu tibatsirewo. Maitikiro akaitika nyaya iyi. Pasi tingaende tikaswera nenyaya yemukuru wese. Ina hangu ndigere pasi ndoda kutenda vana munemo. Vana musemo maita henje zvana musemo. Kunyanya number 1 mwana musikana ari mwana moyo. Ndoda kumutenda chaizvo musikana yeye. Ungaita hako mwana nguya pano. Chokwadi chako chinosunungura vanhu vakawanda. Unogona kuvengwa zvako. Vakatadza kusunungura chokwadi. Asi ndoti uri kuvengwa namaiko nababa wako vari kukuvenga. Asi ndoda vanonyepera rudo ivo vachisingaite zvinhu zvikoreka. Waita hako wasunungura vanhu. Naizvo ndakabereka mwana wevaridzi kumusana zvozodii? Waita hako. Inini wachaatete mutende mwana uyu. Ava nenyaya pano mutende chaizvo. Mese dai pasina mwana amhangara nyaya iyi maingoramba muri madununu uyo achinyura mumadhaka uyu. Asi haasi kunyura ega, asi anyura ega nevanin'ina nevazukuru vachateera vese imbomi chakusumudza irikoko basi. Unoda kutenda ana sekuru. Nemhepo yekwamunemo yaita kuti zvifuruke. Ndimadyise mhepo yekwamunemo. Aiwa chinyera. Masara imugadzirisa yenyaya kumusha kwenyu. Kuti vana vakugara zvakanaka kuvarume. Mwana wese kana uchiona achitaura chokwadi, hakuna mwana akambovenga mai nababa. Anonanga nechokwadi bizvaita mwana uyu. Ndoda kumutenda muzukuru. Waita hako chaizvo. Tapedza sekuru. Tapedza sekuru. Nyaya yapera. Muchoda kuti mungagadzirisa musha wenyu. Imwana sekuru mavabetsera vana ava. Tazviona kuti mune chino chekubetsera maita henyu nana atete amadhuwe murangotaura wedi taurai makagara musasokugare. Ini ndandiri kuda kubvunza kukumbira kwamuri dare sevanhu vakuru kuti nyaya yakadai inofambiswa sei nekuti iko zvino muroora wedu kumusha kwake nyaya iyi haizikanwa. Yakavigwa izvozvi uyu hanzvadzi yangu diki uyu pavakatomboenda vane mabvisirwa avakatoitwa ikoko paataura kuti mbuya vanotonga uko pachipopotwa dare repamusha rikabva raitwa te raparadzwa. Zvino naya madhuwe nhasi anogona kuenda here kwana atezvara kuti mukataaakwanisa sekanda kutokumbira kuti dare ringatibatsirawo sei. Anodenha nyaya murume wacho. Ndiye anodenha nyaya imamwe mesa mumukwanise ende hamhino kana akamukwanisa yatohondo iri mumusha menyu yekuti mobetserana kurayira chete. Pamusoro ijena regai nditaure tingapedza. Tinaswere mangwana mani. Iye zvinezvi munemo kuna headman ariko. Unozada kutaura? Ikoko hatigone kuti titange tangotaura nyaya nekuti kuna headman ariko. Area of jurisdiction. Mune mwani paanogumira kuna headman ariko. Nyaya kana muri vanhu chaivo vana kubatsirwa. Kuna headman ariko, kune dare riko. Wodedzwa. Ndo nyaya iripo. Kupenga kwavo kusapenga nekuti ivi kuti njo uyu hafa akaenda mukaona fesi yake chaende munhu kuti vamana mandura uyu pamusoro yedai ndofunga matare kana achitongwa matongero anoitwa kana tiri kumusoro kune mastages asi mastages aya matare aya samba ichibva kunongo inozikanwa kuti yabva mudare rinei ichienda kune dare iri mabatsirana atinoda kuti tiite apa tapo pakubatsirana ndizvozvo mabatsirana atoda kuti tiite imimi ndinokwanisa kuingenja samba inobva kwatiri step saka musati uyu anozoenda kuna the other headman
imimi musina unge madi. Chinzwai vamnemo. Meyai ndikutaurirei baba. Meyai ndikutaurirei. Iye zvinezvi chai. Takati mari yedare. Muri kunzwa? Baba. Dare rineri kuti riende Nerimwe nemunino wake uyu. Panotoda messenger of court andiendaiko nemapepa. Unopa headman wekuti zvanzi naheadman mubaiwa izvi. Amen. Handitika hakungoti dare redu tisine nyaya here tinotora mari dzedu momwe toti tiwende. Hatigone kudaro. Saka imi kwamunemo kwamuyaka kana zvechokwadi muda kuti nyaya iyi vanhu kwamunemo vakangomira sagoki paso pagedhi muchauya mukaona vanhu vachinetsana manyamukono vada kuenda pagedhi ndopava kumhanyira ipapo. Saka kwamunemo vakangodai wezo sagoki kana mukasauya vanenge vangodai ndapedza hedu. Vapanzwa here? Zvakureva kuti right. Zvakureva kuti zvakwamurimi mudare renyu remusokwani wekwamuyaka kuti mubatsire uyu muchigara pamwe chete kwamurehwa kuda kuendwa kunosumikiwa sei mogadzira homwe dzenyu moya kuno kuna headman monyorerwa tsamba mochienda uko ndokuti mugone kubata maiguru ava vari kunetsa mumushava vane kwakumusha kwavo kokune kwane mbambo zvokuti havapo kunyuke. Handi mazvinzo ndiri kukumbirawo kubvunza kuti padare mati hapana mari yakaita sei yakauya inoita kuti vanhu dare rizogona kuita sei zvakamira sei hatina kuzvinzwa kuti hatinoda kuziva kuti zvinenge zvakamira sei. Dare yepano yekoti ficha yasati abhadhara tiri kuti izvo zvavo zvamuri kutaura izvo hazvina kuipaba iye ndezvi kana tapedza tochikutoonesana tichida kuona rwendo rwacho nekufamba kwari kunoitana toonesana. Saka tiri kuti imi dare rino rakasununguka ndosaka muchiona tichiitira panze nhaika munhu wese anotambirwa imi mouya kusvika nyaya yese tasununguka tose. Kana makasununguka kuuya kudare maona dare riri kufambisira nyaya yenyu tinosvika kwese kwamunoda. Isu kana munhu ari South Africa tinoendako isu hatirambe isu. Iye munhu ariga kuya kudare makamudaidza dare riri kuti udiko ndozvatakugadzira kazvakugadzira aiwa atonzi neuyu usaenda kutenda sabutauraenyu zvakataurirwa naiye mudzimai uyu kubva nezuro wakasvika kumba kuzondiona kuti ndisabhukwavo handisi kuenda kudare handiuye handidi nhasi kuseni ndamunzira kuti ndakuuya kudare ndadzokora nepakare zvese ndiuye neshoko 1 asi uyu ati vari kurwara uyu regaisa mukapedzi saka mukadzi handiti handiuye ndovarakidza murume wangu asi kudare handiuye waita basa sabhu. Saka ndofunga kupera kwenyaya manzwa headman vachitaura takuti imi munodzoka kudare kana marongeka tichagara pasi torongwa kuti zvinofambwa sei. Handitika togadzira mapepa toita zvatunoita hapana dambudziko. Tinoenda naye tinesu anoshora dare ari tangogadzira mapepa ake kana aramba todedza total member in charge mupurisa unomutora uya naye panapa zvine zvakunyadzisa manje. Hapana maitiro atingaita izvi tingaiti maitiro api kana tiri kutamba muchaona nekufamba kwemazuva kuti zvatiri kutaura zviizvi. handiti majekerwa nazvo ndofunga ndokutaura kwaita headman pamwe tingarambe takanyanya kuchengetana zvedu asi tinotenda nekuuya kwamaita nekusvika panyaya yekukurwa ndosaka maona tagadzika bamunini apa ushu kuti agopona achiona chera mapepa headman wakuti chatransfer mapepa kubva kuno uyo akanyepera dare 1 mari yedare mawenayo manyepera dare mava musina mari yedare handambona zvakadai ati muri kunzwa here une nyaya adzimai mangachena inofarira nema anoripa mukadzi wamunemo saka ndinofanira kugadzira nyaya dzekubva mukadzi wanyu
wangu ane hama dzake ayoka uyu musataure nayo akabvira ataura mukuti nyaya ndatanga kuinzwa yauya nemwana kudare pano akaonyepera dare pano hanzi sekuru ari kuti mai vaimutaurira imi madzimaiwo imimi madzimai muri kuona kuti kubika vanhu kwakaipa musabike munhu abikwa anozoita chibaba mavhu muri kunzwa tatopedza tinotenda mozouya iwe muyaka unouya nayo iye muyaka ndokumbira foni namba dzake ndomona ndichitaura naye uyai panapa